Mukoma, ndinokumbira kuti mundizvitsirewo nyaya yangu kumhuri yeZimbabwe. Ndiri kutsvakawo uyo anokwanisa kundisunungura. Zvakaitika ndezvekuti panguva iya yelockdown mukoma, ndainge ndiinewo kabhizinesi kangu kandainge ndichiita. Ndaiti ndikauyawo mesina, ndaiodhawo zvinhu zvangu ndodzoka nazvo ndobva ndazvitengesa. Ndainge ndichiita zvokuodha madragon nemarashin nemafiyana. Saka kazhinji ndaiti ndikauya nezvinhu zvangu izvozvo ndaiwanzoenda nazvo kumakorokoza ende zvaitengwa zvakanyanyisa. Kazhinji ndaitoti zuva nezuva motikari dzinenge dzichienda kumesina ndaitoti ndipatise because stock yacho yaikasika kupera. Ndakazotosvikawo pakupfuwa mabroiler. Ndaiti ndikapfuwa mabroiler ndoenda kumakorokoza. Dzimwe nguva ndinenge ndiine hembe. Zvinhu zvangu zvose ndaizvitengeserawo motikari mangu. Panguva yacho ndainge ndakwanisa kutengawo second hand, ndaiva nechiundafiti. Saka ndaiti ndikasvikawo kumakorokoza ndaibva ndangoitawo kamusika kangu. Vanhu vaitouya vachitenga. Nekusaidhi mudzimai wangu ainge achiitawo zvokubika sadza. Saka zvinhu zvedu zvaitotifambira. Tainge tichitoonawo tichikwanisa kuzotobudirirawo muupenyu. Taitovawo nemaplans ainge akatonaka. But lockdown yakabva yauya. Saka munyama wandakaita ndekuti lockdown payakauya ndainge ndabatisawo vanhu vandaigara ndichingobatisawo mari. Saka munongozivawo ikonomi yedu yekuti dzimwe nguva profit yako inenge ingoriwo ipapo ndopanenge pane start yako pamari yaunenge uinayo. Saka nekuda kwekuwanda kwemakastoma ndainge ndichifungidzira kuti ndikaisa zvinhu kwakati zvinhu zvangu zvinokasika kufamba. Saka ndakabva ndaodha zvinhu handikati ndakaodha. Panguva yacho ndainge ndabatisa vanhu mari ndichiitira kuti stock iyoyo painouya tikasike kuita maprofit. Saka pakazouya malockdown ndakazoita bad luck yekunyudzwa mari dzacho because vamwe vakabatwa nelockdown vari kuSouth Africa. Ndikangotanga kungopiwa mabhikozi ekuti hakusi kufambika, zvinhu zvakamira sekudai. Lockdown ikatosvika tisisina kana mari nemudzimai wangu. Stock yanga tatangosarwa nestock yatainge tiinayo mufiriji nedzimwewo huku. But takatanga kungotengesa stock iya kuti inini nemudzimai tikwanise kurarama. Zvinhu zvikabva zvatooma kubva ipapo. Mari dzacho dzandainge ndakabatisa vanhu ndaifungidzira kuti ndichadzorerwa, but hakuna mari dzakazombouya. Zvekare nedzimwewo mari dzainge dziri muzvikwereti. Ende munongoziva hunhu hwemakorokoza kutiwo mukambogara musingaonani kuti uzoti mari yangu shamwari, mari yacho haitozobudi. Because apa ndaiva neadvantage kutiwo kana tiri ikoko vakomana vakaenda kunochera vakakwereta zvavanenge vakwereta, dzingava dziri nhumbi kana kuti vakakwereta sadza kana ndozivawo kuti pavanenge vabatawo mari bhuku rangu raibva rabuda. But apa takazogarisa manje tisingakwanisi kuenda kuya. Patakazoenda kuya vamwe vainge vava kutotaura mastories ende lockdown yainge yakangomira munhu wose. Saka ndaona kuti zvinhu zvainge zvaoma. Ndakambozamawo kuti ndinge ndichipindawo paroad ndichitakurawo vanhu, but ikoko ndakabva ndaona kuti kwainge kusiri kwangu because ndaingorana loss chete, ndichingorana loss. Ende motikariwo yangu sezvo ndandakatengawo motikari iri second hand, ndakabva ndazama kuishandisa zviya zvekuti ndikavhe maproblems. Saka yaigara ingori motikari yaingogara ichingofa murodhi. Ndaiti ndikatanga rwendo yaisakwanisa kupedza rwendo rwuya. Endewo kuti ndinge ndichiigadzirisa yaida mari yakawandisa. Saka motikari yakazosvikawo pakuzongonyarara. Ingozivawo maexjab kana iri motikari yakamboshandiswa nomumwe munhu ikazokunyararira haizomuki. Yakati yanyarara mari dzacho dzandakaudzwa dzainge dzakawandisa. Saka ndakabva ndangoti motikari regai ingobhurekewa iite mapatsi. Motikari ndokubva yabhurekewa ndichitengesawo chino ndichiitirawo kutiwo vanawo vange vachiwanawo maschool fees. Saka panguva yacho sevanhu vainge vava kubatawo mari tainge tatorawo decision
nemudzimai wangu kuti vana tinofanira kuvachinja zvikoro vaendewo kuzvikoro zviri nani. Saka tainge takavaisawo muzvikoro zvokuti zvinobhadharwa pamwedzi. Saka paya palockdown dambudziko rainge rava kuitika nderekuti vana vaiti vakaenda kuchikoro kana kwe3 weeks vobva vambonzi mirai apa pavanenge vachidzokera futi mafees anenge achidiwa. Saka ndakazoona kuti kuchikoro ikoko futi vaiva nezvikwereti zvainge zvakawandisa ndozvakazokonzeresa kuti ndibreke motikari ndichitengesa mapatsi. But in the end ndakaona tava kupindira furniture yemumba. Ndopandakazoti kuna madam, no, izvi zvatiri kuita izvi it is very wrong. It is better inini ndichitsvakawo zvimwe zvekuita because tainge tabva mukutengesa TV kuti tikwanise kutenga chikafu chemumba. Ndikati kuna madam, hausiwo upenyu hwandaifungidzira kuti ndichazokuraramisai, nekuti kana matenga TV yenyu, because TV iyoyo musi watakaitengesa madam vakatorara usiku hwose vachingochema because tainge takatoenda tose kumesina vakanotenga TV iyoyo because vaiida. Saka musi watakaitengesa madam vakarara vachingochema. Ndikabva ndaona kuti upenyu hwandava kuraramisa mudzimai wangu sandiwo upenyu. Saka ndakabva ndataurawo nedzimwe hama dzangu dzainge dziri kuSouth Africa kuti mabasa ari kuwanikwawo here. But pose apa ndainge ndakapasarudze kuti munyika mangu handibudi nekuti ndaingodzawo kuti kuSouth Africa kunoshungurudzwa vanhu. Saka ndaingozvidza kuti ndichangotsvakawo chiraramo ndiri munyika mangu ndisingashungurudziwi ndiri kunyika yevatoro. But nekuda kwenhamo ndakabva ndazoenda kuSouth Africa. Ndakati ndichinosvika kuSouth Africa ndakangoti shandei but zvinhu zvairema. Zvinhu zvainge zvichirema. Ndakangogara 3 months ndokubva ndadzoka kumusha. But pandakadzoka ndakakwanisa kutodzokawo ndakabatawo zvimari because pandaiva ikoko ndaisungirira. Ndakakwanisa kutodzoka ndakabata it was 7.5 yandainge ndashandira pa3 months idzodzo. Ndaingoshanda ndichingoraramawo semunhuwo, ndichingoitawo zvekungoraramawo zviya ndichiziva nhamo yangu yandainge ndakasiya kumusha. Saka ndakambozama kuti ndinge ndichitangidza futi rimwe business namadam, but still zvinhu zvazvakaoma. Lockdown zvayo yainge yava kunopera, but level ratainge tambosvika before rainge ratotidarika. Saka takamboshingirira tichingoitawo zvimabhindauko, but pandakaona kuti mari yacho yandainge ndadzoka nayo yainge ichingokamurwa but pasina imwe mari iri kudzoka mumba. Ndakazongotiwo muchivandi ndikangobudawo mumba semunhurumewo unenge uchingobvunzawo vanhu. Saka pane imwe nguva pandainge ndiriko kumagorokoza uko, pane umwe wandaiwanzowirirana naye aiwanzoita majokes ekuti munoona mabatiro andoita matombo awa hazvisi zvega, nditoonewo zvandakatsika. Saka muchinda uyu ndakazomuapurocha semunhu wandainge ndichiwirirana naye. Ndikamuudza kuti shamwari, tarirawo nekuti zvinhu zvangu hazvisi kufamba. Unondiziva iwe shamwari kuti ndakambosvikawo pakuitawo zvinhu zvihombe, but tarirawo kuti pamari dzose dzandakabata chinhu chimwe chandikangoti ndakakwanisa kuunganidza imota iyoiya second hand iya. But kubva ipapo hameno kuti chakazongoitika. Tarirawo nekuti izvezvi kunyange vana handichatokwanisi kuti ndinge ndichivaendesa kuchikoro. Vana ndainge ndatovadzorera kumusha panguva yacho iyoyo. Saka iye mukunonzwisisana neni akabva ati alright, hazvinetsi, ndichienda newe uko kwandakaenda. Saka takazoronga, but zvose izvi mudzimai hapana kana zvandakambomuudza. Takabva taenda kuya. Saka takati taenda kuya ndokubva ndatanga kushandwa neni. Ndakashandwa neni ndikabikwa ndikaitwa zvose zvinoitwa. Zvinhu zvacho ndakanzi kunyange ndava kusazvida zvinhu izvi handifaniri kuti ndichingozviudza ani nani. But chandingangoti ndakaitwa, ndakabikwa usiku hwose ndichitobikwa pamoto chaipo. Then ndakazoti ndati garei ndiri pamba ipapo ndokubva ndazosungirirwa maduma. Ndakasungirirwa maduma ainge akatenderedza chiuno changu chose ichi. But panguva yacho handina kuudzwa kuti zvinhu izvi zvandainge ndichisungirirwa muchiuno zvaitova zviri zvikwambo.
ndaingoona kuti zvinhu izvi zvandiri kusungirirwa zvaifema, so ndaiti ndikazvitarisa zvaifema, but ukazozvitarisa kudai futi zvinhu zviya zvobva zvangonyarara. Zvinhu zvacho zvainge zvakangoita makwande so but zviri soft kuita kunge makonye. Waiti ukazvitarisa unoona kuti kuchinhu ichi chachiita kunge chikwande chakakuita kunge gonye racho richitofamba richiratidza riri kuda kufamba but risingafambi. But semunhurume ndakangozvipa ushingi because ndakaudzwa kuti zvinhu zvandiri kuitwa izvi ndo zvichange zvichindibatsira ende zvichadzosa zvekare pfuma yangu yainge yakamborasika, because ipapo ndakabva ndanzi ndine vamwe bamukuru vangu, asi bamukuru vavo vakashaya, saka ndakangonzi bamukuru vavo pane zvavakasiya vaita mumhuri, ende zvavainge vakaita ndezvekuti pfuma yose inenge ichipinda mumhuri irambe ichingotevedzana neropa ravo, vana vavo nevazukuru vavo zvichingoenda zvakadaro. Saka vane mhiko dzavainzi vakasiya vaita pavainge vava kuda kunofa. Saka ndakanzi madumwa awa andiri kuiswa muchiuno ndo achange achindichengetedza inini, zvekare ndo achange achizochengetedza mhuri yangu nekuchengetedzawo pfuma, kuti ndikabatawo pfuma muruoko, pfuma iyoyo isazongoyerera semvura yemurukova. Zvadaro ndakazodzoka kumudzimai. Ndadzoka kumudzimai ndakangosvika pamba ndokubva ndanyepera mudzimai kuti kune kwandanzwa kwaputika, kune bhande raputika uko, saka rikaindimbozama kunotsvaka ndione kuti tingawana study here, but ndainyepa because ndine mazuva andainge ndaudzwa kuti madumwa awa ndainge ndakasungirirwa muchiuno hakuna anofanira kuti ange achimaona, asi uyu wandainge ndaenda naye ndiye ainge achiziva zvose zvandainge ndaitwa. Saka akabva ati hazvinetsi, umbouyawo umbogara kumba kwangu, tinongoonawo kuti madhamu tinowanyeperawo tichiti kuti tongotsvakawo imba yekungotiwo unenge uchingorarawo imomo, asi zvaunenge uchiita manje unenge uchiswerawo sipo pamba, unenge uchingoonawo yekutamba, then kana wava usiku ndo paunenge uchizouyawo ungopindawo mumba ungorarawo. Saka madhamu ndakavanyepera kuti ndichamboenda kunochera nevamwe ndikaenda ndikanogara kumba kwemurume uya. Saka ndaiti masikati. Saka izvinhu izvi ndakaona kuti zvaisada kuti ndigare pavanhu manje, nekuti mazuva ekutanga ndaimboendawo ndonoswerawo ndichingotenderera panenge pakaungana vanhu, but ndaiti kana ndakagara ipapo ndainzwa kunge ndiri kusungwa newaya, ende waya yacho iya yekuti munhu anenge achiikaka nepinjisi. Ndaitonzwa kuti ndiri kurwadziwa, asi ndaingoti kana ndikazobva pavanhu, pandakazoona kuti kana ndikaenda kana musango ndainzwa kuti ndinenge ndapombonoka, ende zvinhu zviya ndainyatsonzwa kuti zvinenge zvichinyatsokufara zvirimo muchiuno mangu. Saka ndainge ndava kungogara ndichingotendererawo musango, zvainge zvisina kureruka because apa ndainge ndisinawo mari, ndaingoswera musango imomo ndichingodyawo michero yandinenge ndangosangana nayo musango imomo, then kana wava usiku ndozodzokera kumba kweshamwari yangu. Saka ndakazoti ndiri musango imomo, muziva zvinhu zvakaitika musi iwoka, zvinhu zvainge zvingori fani. Ndakati ndichingofamba ndikabva ndaona dombo kumberi kwangu, ende semunhuwo anoziva Goridhe, pandakangoriona ndakabva ndatoziva kuti dombo iro harisi dombo asi Goridhe. Ndokubva ndanhonga. Ndakati ndichinonhonga dombo riya rakabva rangonyangarika. Dombo iri parakanyangarika ndakaribata mumaoko mangu, ndakabva ndangofunga paya pandakaudzwa kuti bamukuru pane zvavakaita, ende mumhuri ndozvinoitika kuti munhu ukabata pfuma inobva yangoyeredzwa nemvura, ati pfuma iyoyo inenge ichienda kuvana vavo zvichinzi ndo mhiko dzavakasiya vaita mumhuri. Ndakabva ndangozvibhilivha. Panguva yacho zuva rainge rava kutorereka, saka ndakabva ndatanga kufamba ndichiti pandinozosvikawo at least vanhu vanenge vapedzawo kudya vaita sei, ndinongosvikawo nekungopinda mumba ndobva ndarara. Mazuva angu ekuti ndinge ndichipedza mhiko dzacho ainge atova padhuze, but nzara manje ndo yainge yava kundiuraya manje. Ndakati ndichifamba ndava kutoda kutonobuda mukasango ikako kandaiswera ndiri, ndokubva ndaona kumberi kwangu kwava kufamba umwe mudhara, but mudhara uyu chakandinetsa ainge akura. Kana ndichikombera makore ake ndikangoti munhu wekuti
ainge atova kuma100 kana kuma120 ainge apera mundara iyoyo, but mukufamba kwake aifamba kunge jaya. Saka akangoti ati fambei handina kuzoona kuti ainge aenda nekupi. Ndokubva ndangoti ndezvemaziso zvawaona chingosiyana nazvo. Ndokubva ndaenda kumba kwamuchinda uya ndikamusvika nekupinda, ndokubva ndarara. But ndakati ndakarara, semunhuwo munongozivawo kurara kwemunhu anenge achiziya nenzara, haurare zviya, unenge uchingorarawo wopedze mbwa dzekungoti ukarara unenge uchingopepukawo, ukarara wopepuka. Saka ndakazonzwa ndichibayiwa, ndokubva ndatendeuka ndikaona kuti kumashure kwangu pacho pandainge ndakarara painge pakazara matombo. Ndokubva ndavheneka kudai ndikaona kuti zvariri goridhe 1. Saka ndakatora dombo 1 ndokubva ndamanja, ndikaona kuti shuwa iri goridhe. Mangwana chuma kuseni ndakabva ndatora matombo aya, mamwe acho ndikabva ndaisa muzijaketi rangu, ndaiva nerimwe zijaketi. Saka ndakangodambura jaketi reri ndikabva ndapfekera matombo ndikasiya murumu imomo, ndokubva ndabuda. Ndakatora dombo rainge riri diki racho, ndokubva ndaenda ndikanochinjisa. But ndainge ndichitotya ndichiti hapana pavakomana vakazviona kuti ndiri kuzama kuvatengesera mugadziriri wapanapa ndinokwanisa kutonetsana nevakomana. Asi ndakatoshamisika bhaya ava kutondipa mari. Ndatopiwa mari yangu paya, ndatogara pasi ndatenga sadza rangu ndadya, ndazodzokera kumba. Muchinda wangu ndazomutora, ndagara naye pasi ndamuudza zvose zvainge zvaitika. Ndabva akana ndozviraiti izvozvo, kunyange kwandiri ndo zvinoitika, asi iye zvake mhiko dzake haana kundiudza. Saka usiku ihwohwo pandakamuka ndichiona matombo, ndakati ndichinofukura hembe yandainge ndakapfeka, ndokubva ndaona kuti muchiuno mangu zvinhu zvese zviya zvandainge ndakasungirirwa zvainge zvangonyangarika. Saka kuti zvakaenda kupi handizivi. Saka mazuva angu andainge ndakatarirwa kuti ndo andinofanira kuita mhiko idzodzo dzekuti handifaniri kuti ndinge ndichisangana nemudzimai wangu, nemadumwa andainge ndakasungirirwa muchiuno hafaniri kuti ange achizoonekwa naani zvake. Akati apera, ndokubva ndaudza murume uya, ndokubva azonditora nemotikari yake, ndikabva ndaenda kumba kwangu. Saka tainge tatozvironga kuti patinosvika kumba tinobva taita kunge tanhongawo matombo, ndichitoburitsawo mari because ndakazotengesawo mamwe matombo mashoma, asi mamwe ndakangomaviga mujaketi mangu. Tichinopinda mumba, mukadzi nevana vakatofara, tichitoburitsa mari paya, shamwari yangu ndokubva adzokera kumba kwake. Saka matombo awa zvandakazoita, ndakazonotenga poto. Ndakangotenga poto yekango because ndo zvaakandiudza. Ndakatenga poto yangu yekango semunhu ainge achipfuwa huku pamba. Zvandakazoita ndezvekuti ndakazovaka chimwe chirugu ndokubva ndachera. Saka pandakachera poto iya yekango yandainge ndatenga, ndakabva ndakanda. Ndakapiwa kamwe kakaita kunge kanyanga so, but kari kadiki. Handizivi kuti kanyanga ikako ndekemhuka yakaita sei. Iyewo ndo zvaakandiudza kuti ndinofanira kunge kakanda mupoto imomo yekango. Ndokubva ndachera gomba ndikabva ndavaka chirugu changu. Nanhasi poto iyoyo ndo mairi zvekare iye saka rimwe goridhe riya randainge ndakawandisa, zvandinongoitawo dzimwe nguva ndinomboti ndikabuda ndobva ndaita kunge munhu aendawo kunochera nevamwe, pandinodzokawo ndinenge ndakabata mari. Asi mudzimai wangu mukoma taiva vanhu vekuti tinoita zvinhu zvose tiri tose, but apa ndikumuvanzira mukoma. Handizivi kuti pfuma iyi ipfuma yekuti pandinofa icharamba iripo here kana kuti ipfuma yekuti mangwana ichazondinetsa. Pari zvino hapana hapo ropa randingati riri kudeuka kana kuita sei, kana kuti zvimwe zvinhu zvandiri kuona kana mashura andiri kuona, aiwa hapana. Zvandinongoitawo semunhu anoziva zvinhu zvake, ndinongopotawo ndichingotiwo huku dzikakurawo ndongomekawo shuwa kuti hapanawo anopinda muchirugu changu. Ndipapapa ndanga ndichitopurana kuti vana nemudzimai wangu ndichavaudza kuti aiwa chirugu ichi ndoda kuti ndipfuwe special breed yehuku. Ndanga ndisati ndanyatsokufunga kuti ndoti special breed ipi, ndichiitira kuti vana nemudzimai vashaye access yekuzotambira muchirugu imomo, because pari zvino tanga tichingopfuwa ari mabroira. Saka ndinotya kuti sezvo dziri huku dzakangojairika,
maybe mumwe munhu anokwanisa kuzoti arika ndikline muchirugu imomo sezvo ndisati ndakwanisa kuisa ment because ndainge ndichida kumboisa flow but yakabva nditi no hazvitendedzwi because poto iyo inofanira kuramba yakangokonektana newe paunenge uchipinda muchirugu imomo kana kuti panzvimbo ipapo paunenge waisa panzvimbo paunenge wakacherera poto yako munofanira kuramba muine connection saka ivhu ndo connection yako between iwewe nepoto iyoyo ine kanyanga ikako saka kuti ndiise flow ndakaudzwa kuti hazvitendedzwi saka mukoma ndo pandimire right now mudzimai wangu hazvizivi kuti goridhe iri randiri kuti ndiri kupota ndichienda ndichinochera hakuna kwandiri kumboenda ndichinochera riri mumba matombo acho achiripo zvavo nekuti kurarama tinokwanisa kutorarama tikachembera kana kuri kunzi zvinhu izvi hazvizopanduki mangwana tinotosvika mukutofa tichingorarama but handizivi kuti kusvika rini mukoma ndo pane mubvunzo wangu kuti kusvika rini iye shamwari yangu ndakamubvunza mubvunzo iwowo wekuti kusvika rini iwo akangonditi kana uchiti kusvika rini handizivi kuti unenge uchiti kusvika rini kwarini because inini kubva uchindiziva pane paukambonzwa kuti ndakasangana nedambudziko pane paukambondiona ndichichera neziya kana kuti kuno ndinongouya kuzongotandarawo nevamwe kunyange motikari yandinofamba nayo ungati mota yegweja here kana kuti unototi mota yemunhu ane maini yake saka kana uchiti kusvika rini handinzwisisi kuti uri kuti kusvika rini kwarini ndo mhinduro yakangondipa mukoma saka handiziviwo ndangoti regai ndingoturunurawo mutoro uri pamwoyo pangu asi mhuri yangu igere zvakanaka pari zvino handiziviwo kuti tichagara zvakanaka kusvika rini